Ah, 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 eh, ndigile here? Ah, mbundu. Moros. Ah, good. Kwadi kumba? Kumba kuri right. Ah, good. Ah, iko mazuva uri kunaka samai vako chaiko. Ah, kachongwe mundinyare. Kuenda. Sei musingagute kunyarwa baba? Ai, kuti unyara ndokwa ndingototaura kuti iwewe manakiro ako ayaka namai vako it's same same. Ah, kachongwe mundi respect. Hapana apo. Mai vako tovaziva kuti mai vako it's obvious. Saka it's obvious nemwana wacho manakiro angoita mai uri ngoti mumomo muna mai uri nyatsosona nemo nemo chaimo chaimo kuti muna mai imomo. Hayi imi baba imi makuzoguta kunyarwa. Hapana choguta kunyarwa. Tibvirei mumugwagwa tiende zvedu isu. Ah. But tiri kunyatsoziva kuti same same manakiro ako namai. Urambe uchinaka samai vako. Akachongwe. Ah, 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 dani. Akachongwe. Uye here nyatsotarisa manakiro ako kamwana kako. Kwacho imi baba imi kai. Kunaka samai. Ah. Ah, inonzi inonzi Aiwa, mwembwe- kune mwemb- corona. Haina basa. Mwembo rudzi inozvara mwana neruzhumwi. Chii? Manakiro ako sahwira nemwana zvakafanana. Ah. Hapana kana chimbopesa tasa manakiro emwana, wotasa manakiro amai acho. Munyatsoona kuti aiwa semukunaka. Ah, Kachongwe semukunaka. ukati uchiri right right. Handi right. Ah. Kana uchichiva mwana mudiki akadai kuti Mwana hanzi. wachiwana ndangotaura Eh, akawana, ndangoita go to complain that Ah, kunaka go to kwamai complain yekuti nekunaka kwemwana. Kunaka kwamai acho nekunaka kwemwana wacho. Same fanana, same poto. Apa wanyatso. Apa muri kubvepi nebadza? Toenda pambewa. Ah, iko zvino hausiona nhambo. Nhambo kwadzava. Dzatova nhambo Iwe dzinoenda kumberi. kukara kunokunetsai munhu womurume. Ah, but apa. Kuruta. Apa ndonyatsoona kuti apa kwazviita. Ah, mashura angu. Ndiri Idzo mbeva ndodziri kukufurira idzi. Mbeva dzi- Eh, dzauri kunochera usiku hwakadai so mbeva idzi. Ah, regai dzanongorova mbeva but ah, kamwana aka kanofanira kumbori. Ndofanira kugara ndichikaona manakiro ako kuti kari kunaka samai here kana kuti kari kuchinja. Ah. Eh, ndokaona Iwe pangu. kachongwe kai. Iwewe nyaya yako yekuti unouya uchiba mbeva dzangu ndateya kuseni ka. Ah. Remove yourself iwe. Ndinobasa nemagundwana amunongochera. Eh, Siyana mbeva dzangu mangu ndabata unodii kuita magunda ndisati ndazibata. Nai. Tumaduta twakazara Iko aka mese. kachange mudunhu.